Hello viewers, welcome back to my channel. Barbara is my name. Tinokutendai nekusubscribe, nekulike, nekushare my videos edu. Tinofara zvikuru, tichaura nyaya dzinokosha. Today I'm in conversation with Vivian and Tarisai. Vivian and Tarisai, welcome to my program. Thank you very much. Takambotaura isusu tichiti padoshaikwa mwana mufadzi asi kazhinji tinoziva kuti vanhu vanokomborerwa kana munhu aroorwa nekuroora zviya chinhu chakutarisirwa next kuti vanhu vaita mwana. Saka vanhu vanenge vachauya vachiti makorokoto mune vanganiko ndine 1 mune vangani ndane 2 ndane 3 vanhu vanodecide kuti voita vana vangani, but chinhu chatakaona ndechekuti it's not very easy nyaya yekurera vana. Nyaya yekurera vana yakaoma zvokuti ine zvipingaidzo zvainazvo pakati apapa zvakasiyana asi tinokunda chete kuti vazonzi mwana uyu nhasi apedza wechikoro azoroorwa achati akutangawo imba yake. Aiwa, pane zvakawanda zvinenge zvaitwa nevabereki. Tinokutendai zvokuti vabereki. Saka nhasi tiri kutaura nyaya yevana kuti vana avava tinovakudza sei, tinovachengeta sei, asi regai tigodzokera kumashure kwandinoziva ini kuti mwana igona kuti akaita musikanzwa kwaaitira ari ikoko angave kuchikoro ticha vaigona kumurova zvokuti mwana pano anosvika kuchikoro aingosvikotaura kuti ndarohwa naticha waroverwei. Kana akanyepa aiwa vabereki ticha aigona kutozoita effort yekuti anogona kutondosvika kumba kwevabereki vavo ovataurira kuti mwana ndakamurova nokuti akakudzai here asi chandakamurovera abc. Saka kana asiri kuchikoro akaitawo musikanzwa ari kana kwavanga vari kutamba anogona kurohwa chero nani ari ikoko kunharaunda kwaari ikoko vari kutamba nababa ikoko anogona kuita sahwira kana shamwari aigona kungorohwa. Kana arohwa adzokera kumba iye aigona kusasvikotaura, but shamwari iya kana sahwira uya anogona kunoteera onotaura kuti aiwa mwana ini ndamurohwa zvaka zvisina kana mabokoto zvava zviri zvinhu zvinenge zvaka zvakanaka zvokuti vanhu vaisamborovana kana vaisikana kungotukana zvichiriko here izvi hatizivi. Vamaunge, what's your say about this? Chokwadi mwana aiti kana akaberekwa pangava pamba pedu haazviiti mwana wopamba pedu chete pakubatsira kuti arereke zvakanaka uye arereke zvakanaka aitiwo mwana akanaka. Kungava kuchikoro mwana aererwa nematicha, kungava munharaunda mamakagara aererwa neshamwari kana nehama, kungava kuchechi mwana aererwa kana nemafundisi kana nevakuru vemuchechi. Zvichingofamba zvakadaro vana vachirerwawo zvakanaka. Nyangwe zvazvo pangava nezvinenge zvaitadzawo kuita zvakanaka panguva iyoyo, asi tinongoona kuti tinenge takarerwawo nenzira yakanaka sezvo takaitawo vabereki vatinongoonawo kuti tiri kufunga kuti tiri vabereki vanogona kutora responsibility pavana vedu pari nhasi, zvichibvawo nekurerwa kwatakaitwa nevabereki vedu ivavo nenzira yavakatirera nawo necommunity yakatirera iyoyo nemuzvikoro matakakura imomo. Ndo zvakatisvitsa pakuti tive vabereki vanooneka nechimiro chatinacho nhasi. Aiwa, zvinokuzwa zvikuru. And munoziva nguva iyoyo ndinoona kuti zvinhu zvakanga zvakanaka zvokuti zvinenge zvaichengetedza vana kuti mwana chero ari papi nepapi ane musikanzwa yaigona kutadza kuita kuti izvi zvindikaita hapana pandinorohwa hapana kudheerera kwaangaite. Ameno Vivian, unozviona seizvi? Pachizulu vanoti umuntu nabantu, kureva kuti munhu nekuda kwevanhu. Nesuwo tinodaro pachishona kuZimbabwe. I think nemandevere vane saying iyoyo kuti munhu nekuda kwevamwe vanhu. Saka vana vedu vaingorerwa necommunity sezvataurwa navamaunge kuti zvanga zvisina mhosva kuti munhu wacho ihama kana nditicha kana mufundisi wekuchechi chaiyo kana mupriest kana fata aikwanisa kurayira mwana kuti mwana akure nenzira yakanaka. Saka ndo marererwo anoitwa vana particularly muno muAfrica, asi mwana wako chete, mwana wecommunity yese. Saka ndo zvandinofunga. Sounds great kuti azi asi mwana wako chete, mwana wecommunity yese. What does this mean, Vamaunge? Tinodaro nokuti kana mwana akaita musikanzwa haaiti musikanzwa yekuti inogara maari, but anogona kuita musikanzwa yekuti inoafekta mwana wemuneighbor, kana kuti anogona kuita musikanzwa inoafekta mumwe wake waakagara naye. Saka ndosaka zvakanga zvakakosha kuti pese pane mwana anowana munhu anomutarisa kana kuti anomurayira kuti akure zvakanaka, zvisinei hazvo nokuti
iko zvino nekugara kwatiri kuita nekuchinja kuri kuita zvinhu kune mitemo iri kuuya ichipa vana kodzero dzavo dzakakura kudarika zvaitwa kare, nekuti kare zvaingonzi marangirwo aitwa mwana iyayo kwaari ikoko nokuda kwokuti wamuranga wacho iyeye mubereki kana angava munhu mukuru panzvimbo iyoyo zvazvisinei nokuti mwana waitei, waingonzi chete mwana ndiye ari rongo. Saka iko zvino zvaakuitawo zvichichinja kuchiuyawo mitemo imwe inogona kuchengetedzawo kodzero dzevana. And tiri ipapo masanangura nyaya yekuti mwana paari ipapo mwana aingoziva kuti chironda chandatoita panapa kukanganisa kana kuti kukanganisa kunyanya ndinotorangwa pano, asi zvekuti ndichatodheerera vanhu vari pano, ndiasekuru vanhingi, ndibaba vanhingi, ndimama vanhingi, amai ava kwandiri kana ndiri mwana ari ipapo ndimaiwo futi kwandiri, kana paina baba varipo ndibaba, kana vari sekuru ndinofarira magariro akanga achiitwa vedu anosiyana nedzimwe nguva dzisarigadzana. Asi zvataronzi pane zvimwe zvinhu zvatisiyanei, asi kuti tikasike kusvika ikoko pane patira kuti timbotsanangura futi tinyatsonzwisisana kuti izvozvo izvo zvakanga zvichiitwa kare izvozvo pane vabereki here bhiven vaizotsamwa kuti kana akaunzwa kuti mwana wake arohwa anobatawo demo rake akuenda kuya kwarohwa mwana, kana ndisahwira kana ndiaya headmaster kana kuenda kuchikoro kunorova mwana, pane here vaizodetsana kana mwana uyu akanga arohwa? Ichokwadi zvaiitika kuti pane vamwe vanhu vanoranga mwana zvisiri zvekuranga, vanopfurikidza mwero pakuranga. Saka zvinotariswawo kuti kana uchiranga mwana chero wako chero umwe munhu unoranga sei, pane marangirwo anobvumirika, pochiita marangiro ekuti unoona kuti uko hakusisiri kuranga mwana zvinoenderana nemhosva yaaita. Nekuti sezvataurwa navamaunge kuti mwana iyeye kana achitadza haasi kutadzira iwewe chete semubereki, achaafecta community. Kana afecta community achaafecta society. Ndo vamwe vana vamunozoona vakuenda kumajeri kana vakura. Takanga tiinawo kubva kuzvikoro nemunharaunda dzataikura, vamwe vana vakakura vari mabullies, but takazovaona vakumajeri, vamwe vakafira mumajeri unfortunately. Zviriko zvekuti mubereki akarangirwa mwana neimwe nzira yaasingafari naye anokwanisa kunonetsana nemunhu, but zvakanga zviri zvishoma shoma zvekuti munhu aizoranga mwana asiri wake neimwe nzira yakashata. But ndinobva ndadzokera pashoko rataurwa navamaungere nyaya dzekodzero dzevana, marights evana anozouya mushure mekuona kuti pane vamwe vanhu vakuita zvinhu zvinopfurikidza mwero wezvazvinofanira kuitwa. Ndingade kukupa example yekuti pane mumwe mukomana akarohwa nebhero pachikoro mumusoro nekuti anga atadza kubata bhora ari kipa. Kurohwa kwakadaro mwana aikwanisa kutofa. Isusu tiri grade 1 ticha vedu aitirowa nechitirobho chekubopesa mombe chiya ichi, chinorwadza zvakaipa icho chiya ichi, uye mbama nebhutsu dzevanhu vakuru chaidzo ndo dzataipuwa isusu tiri grade 1, takazodzokororwa ticha iye taa grade 3 zvakare. Saka unozoona kuti marangira ake saticha hakuzi kurova mwana ari grade 1. Mwana ari grade 1 anogona ngaine 6 years womurova chavhete muchembama chekuti kana iye anoona nyeredzi. Saka pane kumwe kuranga kwokuti mubereki akanzwa kuti mwana apo achavhete mukuchikoro anogona kutsamwa nazvo, but hazviroti haadi kuti mwana arangwa, ati marangira acho nechitirobho chauri kuroisa. That's why maiona vana mbuya nana sekuru vaishandisa bhandi, mwana anongorohwa kana kashamuke mwana kesaizi yake, kwete kubva watotora bonda kunge uri kurova mutengesi muhondo kuti ndaona mwana ari grade 2 kwakutora bonda kwakuti zvambarara apa kwakupura. Aiwa, izvozvo marangiro aizoita kuti vabereki vatsamwa vazoenda kunoita maboboto nevamwe. And tichiri ipapo vamaunge pane zveshuwa zvoshana even kuti kurohwa kune kumurohwa kwemwana ari mugrade 1. Tikatarisa mwana ari mugrade 1 vakomana anenge achiri mwana mudiki kuti chero akanzi bhutsu chero kunzi mbama, kana vabereki varipo. Tine imwe hama yetu zvitove zviri kuti ainzi kana mwana akakanganisa aisa mafuta mupani. Handizive kuti nyaya idzi dzaigumira kupi nekuti handizive, ndinofunga ndo dzimwe dzinyaya dzepamwe dzakazochinjisa mutemo idzodzo. Vaisa mafuta mupani, hanzi vopisisa mafuta mupani voisa mwana ruoko mafuta. Saka kamurangiro kakaita seapapa yaproblem ndeyani? Problem yaticha nemubereki uyu pano munopaona sei pakadaro? Ya pane zvinenge zvakaipa, zvinenge zvakaipa nenzira yekuti zvinokonzeresa kuti mubereki adaro zvinobva nemugariro waakaita, kana kuti mugariro wakaitwa unoitwa mumba imomo baba namai, kana kuti pakurerwa kwavo ivo vabereki vacho panogona kunge paikanganisika mumashure, zvokuti izvozvo zvamurererwa wawakaitwa iwoyo ndo unogona kunge uchikonzera kuti varange vana vavo nenzira iyoyo, vanenge vasina kurerwa zvakanaka pamafungiro avo. Then ndodzokera panyaya yambotaurwa navamutoko yekuti pane marangiro aita mamwe maticha akapfuurikidza.
zviriko ndo mamwe maresults ekukanganisa kurera vana kwacho zvokuti chero munhu akange ava murayiridzi pachikoro behavior yake iyo yakakura nayo haibvi zvokuti anosvika pakuti ari bhuli kudaro anenge ari ticha saka hazoregi ubhuli huya huya chero zvakadaro asi zvandinofunga ndezvekuti kunyange zvazvo kodzero dzavako dzokuti dzichengetedze vana ava vanonzwisisa here kuti kodzero dzatiri kupuhwa idzidzi tinodzibata kusvika papi nokuti zvimwe zvacho zvinogona kuita kuti vana vacho vakanganisike plus ndinongofungawo kuti zviri nyore kudhila naticha akanganisa mwana kana kudhila naheadmaster asingagoni kuchengetedza kodzero dzevana than kugona kurekedza vana vachizokura vaine tsika dzisina kunaka muupenyu nokuda kwokuchengetedza kodzero dzavo. Mashoko akanaka zvikuru akakosha zvikuru ekuti tiri kutoona kuti paigona kunge patori nedambudziko kuti panogona kunge patori nedambudziko rina ticha kana kuti mugarirwo wemumba unogona kutoafekta vana zvamagarira muri kuita imi mimba menyu munogona kuzona mwana akutobuda kudza ukoko ndozvaakunogona kunge achitotaurawo kana kupopota achitaurawo mamashoko ekuti munoona kusvika kuti mwana uyu mashoko akaita so akaanzwepi izvo aiwa ari kubva mumba mavo. Koitawo maticha iwayo anorova vana zvokuti mwana hachafariri kuenda kuchikoro zviripo zvokuti unenge wakutonetsana nemwana makutendo kati muka kani muka kuchikoro mwana vamwe taitonzwa kuti vaigona kugumira munzira saka handizive peveni pako kuti ungambotaurawo kuti kudii. Ichokwadi chautaura kuti dzimwe nguva mwana anogona kusafarira chikoro but inini ndichitaura nguva yatakaenda kuchikoro kuti uregere kuenda kuchikoro kwacho mhosva yaunenge wapara yacho haiti saka unotoenda nekuti unenge uchitya kutozorova futi nekuti ukarovha chikoro zvisina mvumo yemubereki kana tsamba yekuchipatara yanga iri mhosva hombe zvekuti kuti ungomuka uchiti handiendi unenge uchitoenda nekutya saka dzimwe nguva shuwa kuna vamwe vanorova zvokuti vamwe vana vanotya zvokuti havachadi kuenda kuchikoro but vamwe vanotozoenda kuchikoro kwacho nekuda kwekutya but zvazvitaurwa navamaungewo futi zvokuti maybe instead of saying tabva tati hakusisina corporal punishment vana havachatobvumidzwi kurohwa takuvapa kodzero dzavo dzekuti havarohwi zvazvisingaiti here kugadzira sort of a framework yekuti kana uchiranga mwana unoranga nenzira dzipi ukaona wapfurikidza apa watotyora mutembo asi kuranga kuchiramba kuri ndo zvandinofunga kuti pamwe. Okay, muchatitsanangurira zvizhinji musecond episode asi iye zvino izvi ndandoda kuti tigotaura pakuti kurohwa ikokoko hatisi kusanganisira vaya vairova vana kana kuti vanorova vana zvakanyanya kupfurikidza vaya vaya takumbotaura kune vairohwa nekuti tikatarisa sezvamambotaura zvaizva kuti nhasi unoyi muri pamuri apapa pane zvinhu zvokuti munotasafunga kuti chokwadi dai vabereki vedu isusu marangiro avaitira nekuti zvakafanana nebasa chairo ndinovimba kuti mwana aigona kutoti akatotuma ukanonoka kudzoka waigona kurohwa saka pane zvimwe zvazvaibatsira chii chamangati vamaunge chakakubatsirai pane zvimwe zvinhu pamarangiro waigona kuti aitwa panguva yamakanga muchikura. Ya iyi nyaya yakakura iyo ende inyaya yakakosha chinonyanya kuitika pamaonero angu kana mafungiro angu ndechekuti kana uri mwana mudiki paunoona kudzvinyirirwa kwako pakakura pane paunonatsirwa saka zvirikowo zvokuti vamwe vabereki vaizopfuurikidza pakuranga vana vamwe vaitogona kudzimara varema dzavana kana kuti kutozorera vana vanogona kuzokonewa kurerawo vana vavo mangwana nokuda kwetreatment yavanenge vachipa vana ende vamwe nhasi vanototi ina handidi kuti mwana wangu akure zvakadai ina handidi kuti mwana wangu abatwe zvakadai nenyaya yemubatirwo waanenge akaitwa iwo ndosaka ndambotaura mumashure kuti chinoita kuti mumwe mubereki kana ticha kana mufundisi kana achengete vana neimwe nzira zvinobva nemukuriro waakaita kana murerero waakaitwa saka ini ndinofunga kuti kuranga kwanga kwakanaka asi kwakusingazodiwo kupfuurikidza nekuti unenge uchifanira kuziva semubereki kuti murangiro wandiri kuita mwana ndiri kuda kukudza mwana akaita sei ndiri kuda kukudza mwana anozoita sei mangwana lasi inini hangu ndinofunga kuti zvakawanda zvandaifunga kuti zviri kunyanya kudzvinyirira kodzero dzangu semwana asi ndazokura ndaiona kuti ndakabhenefita zvakawanda maringe nemurerero wandakaitwa nekuti ndine zvandinogona kutongoitawo kana kubata nemaoko angu ndikachengetawo vana vangu kana kugona kurera vana vangu nenzira yekuti mangwana vanozoitawo vabereki vane chimiro saka ndinonyanya kutendawo murerero wandakaitwa asi handingati zvese ndaigonerwa zvimwe zvaizopfuurikidzawo.
Tozwisisa shuwa vabereki vari kunzwa kuti pane zvimwe havazotaure zvavo asi panguva yacho iyoyo vanongokuvarira mukati vongoti mheno vedu hanzi mwana asingachema anofira mubereko but kana wakutovara manje nemubereki haukwanise kuti umuti apa mazonditira so ndinga zvasiyana nevabereki pamwe vemakore anayavo vari civilizedwo nekuti unogona kuti mama muchitaurawo mune zvakanaka but panguva iyo ndodara kuti hapana chinhu chawaimbotaura chainzwikwa nemubereki kuti akuti iwewe iye ari kuti wakanganisa iwo taiwa but dai mamboonoo nepapapa zvakanga zvisina kumira zvakadaro. Chimwe chinonge chaitika futi ndechekuti vana vanenge vamwe vana vandakataura navo vaitaura nyaya yekuti vaigona kuiswa mabasa ekuti vanogona kutadzawo kunotamba. Nyaya yekunotamba kwevana even unoionawo sei nokuti mubereki anenge ari kuti panapa mabasa epamba kana kuti epamusha haaperi. Saka vana ndo imwe nyaya vanenge vanochema nayo iyo kuti yavaichema nayo kuti taisambaonawo nguva yekuti unosunungukawo uchimbofarawo nevamwe uchiita sebhuzi nongochikudzi ichiita izvo ukabva uko gomotora unochera mvura kuhuni mabva makuseni kusvika zuva ravira. Nyaya iyoyo yakakoshera pakuti inodzokera pazvanga ichitaurwa namaunge kuti marererwo anenge akaitwa munhu dzimwe nguva anogona kumupa kuti adhisaide kuti inini handidi kuti vana vangu ndivarere nenzira yandakarerwa nayo inini kana kuti ndoda kuvarerawo nenzira yandakarerwa nayo inini nekuti zvazvinobatsira zvokuti vana vanokwanisa kugona kuita mabasa panyaya yauri kutaura yekuti kuenda kunotamba. Kune vabereki vanoona vana vavo semalebarasi vekutoti pavanenge vachivarera paya vanotanga kushanda kasati kakuenda grade 1 kanenge kugona kutakura mugomo 20 liters kachikutsika nawo kachirohwa kachinze unofanira kugwinyisa mapfupa asi saizi yemwana uyu haisi yekuti akwanise kunge achiita basa rakadaro. Saka vamwe vabereki nekuti ivo havana kukura vachibvumidzwa kuenda kunotamba vanobva vatoona kuti kutamba kupedza nguva but vanenge vauda kuti vana vasocialize naivo vanhu vakuru. Pfungwa dzavo nevanhu vakuru dzakatosiyana. Saka iwo ukarerwa zvinorwadza sezvangozvitaura zvokuti mwana ubatisa mwana pani nemafuta uyo anenge akapfumaka uyo ane pani yekutomboti mafuta anotambiswa achibatiswa vamwe vaibatisa mavhunze kuti kana waita musikanzwa unobatiswa mavhunze but uri kuremadza mwana uri kukuwadza mwana uri kuuraya mwana uri kuisa mwana ronda mumwoyo wekuti haripori. Saka kune vamwe vabereki vanoburitsa hasha dzavo pavana zvokuti kurambidza mwana kuenda kunotamba ikoko pamwe iye mubereki uyu upbringing yake haina kumira musha kana kuti akarerwa nenzira yakaomarara yekuti aingoshanda mazuva ese kana kuti ane dambudziko nemurume mumba. Kunyanya vana mai ndo vanoswera nevana ndo vane kupomedzerwa kuzhinji kuri pakusarerwa kwakanaka kwevana kuri kuna ana mai nekuti ndo vane tsika dzese dzatiri kutaura idzi. Vana baba kana varipo kazhinji kacho vana mai ndo vairipotera vana kuna ana baba ndingaita musikanzwa ozvindikitwa ndingaita musikanzwa. Saka mai ndiye munhu akanga ari go between wekukumhagarira kuna baba orova kana kuti anokuranga iye pachake samai. Saka marererwo anenge akaitwa mai aya anogona kuita kuti vaite decision yekuti inini vana vangu izvi handidi. That's why muchiona marererwo ari kuitwa vana especially mazuva ano ndeyekuti unogona kuita soft sport nevana nenyaya yekuti iwewe zvimwe zvawakaitwa iwewe hauzvidi kuti zviitirwe umwe munhu. Saka unogona kuguma wane soft sport yekuti hauchatoreri vana nenzira kwayo nekuda kwokuti vakuda kuti vana vako vasaite undergo what you went through iwewe. And sometimes zvinenge zviri correct because pane kupfurikidza mwero kwaitwa kwakawanda nevabereki and izvozvozvo I think tingazorambe takuenda kusiko kwamuri kuda asi vabereki vazhinji ndingade kutaura zviri safe kuti vanopfurikidza mwero kutuka vana kwavaita so unoshaya kuti waparei semwana imhosva here kuti ava ndiwo mai vangu kana ndiwo baba vangu. Pamwe pacho vabereki vanofanira kuziva kuti mwana achiri paage kuti kana achifanira kuenda kutamba anofanira kuenda kutamba haasi wezera rako iwewe wekuti unobva wamurambidza haatambi newe usichamwari ya ndichida kuwedzerawo panyaya iyo yekutamba kwevana ndinofunga kuti pamwe sevabereki tinogona kusanzwisisa benefit yesocial interaction. Kutamba kwevana kunogona kuita kuti ti-identify unhu huri muvana. Mukatarisa vana vakaungana vachitamba paya unotoona kuti uyu une chipo chakati uyu une chipo chakati. Vamwe unotoona kuti uyu ibhuli kana kuti uyu mwana uyu magariro anoita kumba kwawo haana kumira zvakanaka. Zvinobatsira zvekuti kunyange chero vana vachizosarudza shamwari vanenge vakutoziva kuti tinodzidzei kushamwari dzedu dzatinotamba nadzo. Plus zvinobatsirawo chero vabereki kana vakagona kutora mukana iwoyo kuti vana kana vachiindana kuita paya
unoidentifya talent remwana chirudzii. Vamwe vanotonhongwa vana vachitamba zvikweshe zvimabhora zviya wotoona kuti uyu mwana uyu une talent rebhora varipo vakanhongwa kubva kumarara kwakadaro. Saka zvakakosha kuti vana vange vachisangana, tisangoita vana vokungoramba takangovavharira pamwe chete nokuti hatizozivi zvavanogona nokuti havagoni kuzvibudisira mudzimba dzedu. Very important kuti tizwisise nekuona kuti vana vedu zvipo zviri mavari zvakaita sei, uye kuti tizive kuti vana havadi kungogara vakangofigirwa sehuku. Vana vachiri kutokura, vana vane shamwari dzavo dzezera ravo, nokuti isusu kazhinji sevanhu vakuru techingofunga zvinhu zvechikuru. Saka that's why tichingonyanya kugara vachingofunga kuti vane basa. Mwana vangu mama ndapedza chakati, iwo munhu mukuru wakutofunga kuti okay chienda futi unoita izvo, kana apedza oyazve enda futi unoita izvo. Zvekuti vana mai hanzi vamwe vacho munenge muchitora advantage yekuti munenge muchiti inini uchatanda botso, unoita ngozi, nekuti mai ndo vanenge vaine vana nguva dzese vachifidha vana nezvinhu zvakawanda. Saka zvimwe zvinhu zvevana zvinobudiswa nevana kunze uko zviri kubva again kuna namai. Saka vana mai tine basa hombe ratinofanira kuti tiite. Join us in our next episode. Thank you.